chokwadi muri yeZimbabwe chekutanga ndoti tarasikirwa nehama neshamwari, tarasikirwa naSawira, tarasikirwa nemunhu anga achitivaradza nguva zhinji. Inini tinonzi Top Super Dosi tarandozikanwa naro pamutambo yemadhirama. Takashanda naMaraba mumasikiti akati wandei. Pari zvino vanondiziva nekuti DJ Hunters. Muchinji woko mazita tichifamba muchibasa chedu. Shoko rangu guru muri yeZimbabwe nderekuti kune vezera redu, say no to drugs. Ngatisiyanei nezvinodhaka, nekuti zvinodhaka nguva zhinji zviri kuzotikanganisa isusu vana vadiki kushanda, kuzotedza zvine zvataurwa nanachiremba kana uchinge warwara. Madrugs anoita kuti ukanganwe, anoita kuti usawirirane nevamwe munharaunda. Saka muri yeZimbabwe, ini saDJ Hunters ndikuti say no to drugs. Maraba, famba zvakanaka, asi ticharamba tichirangarira mabasa ako awakatisiyira, ticharamba tichirangarira zvose zvawakatidzidzisa mukurarama. Notifamba zvakanaka. Muri yeZimbabwe, ngatizivisanei, ngatitauriranei chokwadi. Say no to drugs. Ngatisiyanei nezvinodhaka zvinana mutoriro, mbanje, Bentley, chipi chaunoona kuti chinokanganisa utano hwako, angave mapiritsi apa usingazivi. Muchakabva ishandisa madrugs here? Muchakabva nguva zhinji nekuti anga akurwadziwa. Munhu aigara akabata kabhodhoro. Ndovimba kuti pandichimubvunza ini ndakati ai nguva zhinji chigara wakabata kabhodhoro. Zvanzi mumwe nguva neida kunyaradza marwadzo ari munyama mako. Asi zvinoita madrugs unozova addicted. Haukwanisi kuzomasiya. Unoramba uchimanwa zvisisinei nekuti iwe uda kunyaradza marwadzo. Kana tichinge taita marwadzo handi kuchipatara. Kana tichinge taita zvinhu zvekutikanganisa mupfungwa, ngatitsvage mumwe munhu wekuudza anokwanisa kutikansera nekutibatsira. Madrugs haana zvaanokansera muropa redu. Madrugs haana zvaanobatsira muropa remunhu. Saka tikuti ngatisiyanei nechi nemadrugs. Muri yeZimbabwe tinoti Maraba, famba zvakanaka. Rest in peace Charles. Inzire munhu wese. Pamusoro nini ndinonzi Melania Makoni. Ndafara ndichimira nemukomana wandinaye pano, ndichibva kuti hanzvadzi yangu anga ane mumwe mwana aimbochitaura ake mashure kuti ndine mwana. Saka ndafara ndichisangana naye, asi ndine vamwe vandinoshuwira kuti ndisangane navo, vana ayuta havasati vasvika. Saka ndinovimba kuti ndibatsire ndikwanise kusangana nevamwe vazukuru vangu. Ndine mumwe ndiwandikamira naye. Anga ine madzimai mangani? Hanzvadzi yangu yanga ine vakadzi. Hatingambotaure kuti mukadzi, yanga ine vakadzi. Ndinonzwa kubatikana nezvazoita hanzvadzi yangu. Ko nezuro painzi mudzimai wake ngauye vana vazoona kuradzikwa ndiye here kana kuti mumwe anga achitaura? Ataitarisira vacho ndiye asipi ane vana vamwe vasikana 3. Ndo vatiri kuti tikumbirisawo muri yeZimbabwe mutibatsire mwaziso kuti baba hakusisina vana vavo, kunyanya Yuta ndofunga yaruka yatoo mhandara yekuti anokwanisa kuyeuka kuti baba. Saka akanzwawo ngauyo acheme hanzvadzi yangu. Asi roughly muchakabva tingati anga ine vana vakawanda zvakadii? Ranga riri bhuru hanzvadzi yangu, sazoziva hangu mukati umu kuti akasiyawo zvakamira sei, nekuti hanzvadzi yangu handimurambiri. But roughly ndinongovimba kuti vandoono yenyu nevasikana ndisingazoziva vachauyawo vamwe varoro vangu, nekuti hanzvadzi yangu akadzaivapi. Saka handinatsoziva hangu kuti vakamirawo sei. Saka ndinoti naye vaya zorora murugare hanzvadzi, ndinoshuvira kuti tine vamwe vana vandikutasira kuti vasvike vagozoone pauri kana kuti pavarara. Ndatenda kati masikati akanaka muri yeZimbabwe. Tine mai Maraba, tinotenda seshoko randakakanda muzuva rendezuro ndichiti kana pane vari kundinzwa vana vemwana vangu ndinoda vauye kuzochema mai vavo. Saka ndinoda kutenda ruzhinji rweZimbabwe. Tine mai Maraba ndichiti wani wacho watanga tisingazive auya. Ndiri kuti kana pane vamwe wacho wari musango wasati wasvika, ndiri kuti vazukuru svikai tibatsirane kuchema mai venyu.
Hirudana nyasha kana muri kundinzwa svikai tibatsirane kuchema mai venyu. Ndini mbuya venyu, amai vababa venyu. Nhamba dzangu dzefoni regai ndidzitaure ndidzidedzere. Kana muchindinzwa musingade kuuya muchafona panhamba dzangu. Nhamba dzangu dzinoti 0771 425 832. Ndofunga ndinotenda muri yeZimbabwe. Oh